some serious stuff. Are you ready to dance with me now? Papa Mnonzani. Ndinozi 17 prophet. 17. Can I do some serious stuff? Amen prophet. Listen to me, Papa. Prophet. Mauya nani? Ndauya nomumwe wangu. Mungu wacho ngawe. Oyashimanya. Muna mamanyonga na Clementino. Unonzani? Clementino. Can I do some serious stuff? Can I talk to you? And you? And you? 17 na Clementino mabakupi. Mozambique All prophet. the way from Mozambique. All the way from Mozambique. Apazi pano. Ndanzina Jehova ndikusimudzei. Amen prophet. Nakuti pamberi penyu ndaonezwa paine business asindaonezwa paine chibage. Amen. Chokwadi. Munaita zvokutengesa chibage. Amen. But iko zvine zvazvizi kufamba. Amen. Saka ndanzina Jehova ndivhure madoors enyu nezita raJesu. Ndinofuma prophet. Nekuti ndaoneswa pabasa ipapo kuine vamwe vanhu vanga vachida kukubirai. Amen. But hazvichaitika nezita raJesu. Amen prophet. Amen. You are free now. Amen prophet. Amen. Isusu kana tiri panapa tinoprofita zvinobowa Satani. Udza ari pasaidi pako kuti zvinobowa Satani. Zvinobowa Satani. Changamu papa. Zvinobowa Satani. Munonzi babani? Maxwell Boa. And I'm gonna meet up. And I'm gonna get up a soma. Now, can I do some serious stuff here? Do you know anyone in Shavane area, Papa? Apana mnozia. Varipo vandoziva. Okay. Ima vakubi. Ndabva kuShavane nasi. Can I do some serious stuff here? Mauya nani? Ndava nemudzimai. Mudzimai ngawe. Magadi mama. Ndinofara prophet Magadi. Varovere maoko mama. Now listen to me now. Apa menogara machendibvumidza. Handiwanzo zvibvuma. But ndoda kuita rinonzi gata. Pana rinonzi gata. Do you know what's gata? Chinonzi gata chi? Handinyatsikuziva hangu. Chinonzi gata chi? Handinyatsikuziva shona. Okay. Kwa anonzi Tinashe ndiye. Mwana akashayika iko zvino zvaane 8 months. Ane 8 months. Now, tiri kuti akashayika muna April here kuti kuti chi? Muna April. So mungaito kana picture yemwana here kana pafoni kana pai? Ari mufoni. Tora ito. Litio. Aipo. Vari kuti yakadirito. Yakadelete kwa picture yacho. Alright, so I will use another point of contact. Kusenderwa pari zvino isviki. Mati? Ndinokwanisa kusenderwa. Aiwa sina basa. Ndatokumuona Tinashe 30 years old. Yes. Ndamuona udhara. Now ndasvika pakaita kunge parikova. But ndobva ndanoona mwana uyu achitonga da kunogeza. Ichokwadi. But ane mumwe munhu waida kunogeza naye. Munin'ina wake. Iye ndobva atomboramba asi Tinashe ndokuti handei. But ndobva vanosvika paya mukomana ndokubva ageza akati iwe chigezera neuko.
hongu pandiri kuzoona akamboita kunge agara pabridge hongu ndobva ndazoona apinda zvakare mumvura ichokwadi ndobva vanoita kunge vari kusangana nemumwe wake hongu but pane vanhu vandiri kuona vakanga vachiraura hove ichokwadi ndobva vanotaura vakati mumwe wako ari kutidzingira hove patiri kuraura amen mumwe uye ndokubva acheuka paakazongonotarisa kumashure kudai ndobva atoona kuti haasi kuona tinashe amen ndobva maedza kumutsvaga. Was it Wednesday? Church chiri chingani? Wednesday On Wednesday. Now Thursday amuna kuwana munhu. Friday ndobva mashedza masea diver. amen Amuna kuwana munhu. amen Ndiri kuzoona makazomuwana Saturday. amen But inzwai nyaya iri panapa. Chiri kunyanya kushamisa. Kwakuna here uko. Garai basi. Zvekunaiwa nemvura izvi zvichapera maimaji. Unofanira kuti muchimbotora neti mvura tichitoona mbichana kuti tizive kuti takambogara muchitora nekuvanhu kuti mvura tichimbobuda tichiona kuti takambonaiwa kakodza history kati. Now, listen to me papa nemi mama. Ndanzi ndikuudzei nyaya iri panapa. Ndeyekuti mwana uyu kufa kwaakaita hongu ndaona akatorwa negaro. anga akadziwa nyama yese mabhonzo Ehe. ndo anga asara Ngakurekedza kuva nemumwe munhu achazokuudzai kuti akaitirwa mushonga kana kuti akachekwa nyama dzake dzikatorwa dzikanzwai. Mazvinzwa mama? Amen. Ndati akadyiwa negaro. Amen. Chandoda kuti Mwari akuitire kwakuda kuti tichiprotecta imimi nevana vasara. amen Nemi nemhuri yenyu muchengetedzwe. Muri kuzvinzwa mama? Amen. Asiko zvinezvi handidi kuti murambe muchifunga kumashure. Murambe muchifunga kumashure, murambe muchifunga kumashure. Mumwe nemumwe anotorwa nenguva yake. Samudzai maoko. Ngavachengetwe nezita raJesu. Bless you. Amen.